Pamsoro, His Excellency President Edi Mnangagwa, Nema VPNU, or Protocol Reserve. Pamberine Zanpiev, Nazodezeres Nemsido, Pamberine Zanpiev, Pamberine Zanpiev, Pamberine Mnangagwa, Esusu Semaporofite Mzimbabwe. Sekuti pasine mando. Takaona mumweya umo kuti musi wa 23 August chigaba cheuti chiri pano chiri kupinda muofisi. Takazona mumweya kudhara. Saka tikuti maprofesi for ED, n'anga for ED, mbavha for ED, ma-H for ED, varoi for ED, Zimbabwe yese for ED. Uyu murume uyu ichamboko, chimkrimbani, imboma yakatumwa naMwari kuzogadzirisa nyika yeZimbabwe. Ma-airport edu ari kuoneka muchwebeda, bed bridge yakachwebeda, madhemu akachwebedwa, parliament yakachwebeda, ini Java Bana akachwebeda, maesa mangu awedzeraya, magucha angu ayawedzeraya. Ndiri New Youth akarongeka nekuda kwaPresident vedu, President Mnangagwa. Saka tikuti pasine mhando. Musi wa 23 tonoti tswebede pamasvingo ipapo. Toti twabam pamasvingo ipapo. Toti havam pamasvingo ipapo. Vamwesa vada kuti vafamba wachinyara after 2023. 23 August ED. God bless you.